Akoma yakoma nekuti inove concrete hasi madhaka. I-concrete chaiyo tunoita nemazvo chacho. Saka haina dambudziko. Haitane kuoma, haitane nototoita yanisesa simende yedu yakakwanira geji yakakwana. Zvisizvo kumwa kunge soti muriwo zvoita mamai zvezvo kana isasoti kunyurudza. Sizvo zvizvirai. Saka apa depth yedu yeconcrete yakakura sei kubva pasi? 230. Saka kureva kuti apa kubva apa kusvika pakwasara chii? Kana titi 230 tiri kureva apa kubva apa kusvika 230 yedu yepasi. Vazvirwa iri vanhu ivava. Alright. Kana tichiti 230 tiri kureva chitinha chakamira chakadai seizvozvo izvi ndo concrete yedu yatakadira papa basa uya padhuze vachione chekera icho ndo 230 ndo mukuru wakaita concrete. Sakura kuti yakakura. Alright. Tambira kuti iome. Saka kureva kuti nhasi vanhu vakutoita zvitinha zvichiuya panapa pamakona ese kuti tigadzirire kuekera. Sande hatishandi, sande tinoendawo off. Vanhu vazorora. Vamwe vanotiza vakandidzokera kumisha. Off inodiwa. Toziva kuti basa munhu wese anenge achida asi off inodiwa kuti nyama izorore. Asiwo pane pamwe pekuti pamwe lese kabasa kasaka diki unongopesawo makusenzeni. Amunema here. Pane pamwe pekuti unoziva kuti panapa kuti tibve panapa bwabasa apa pakadaiwo. Pamwe kungoka kaplastering kakona ipapo tozoti toti vanhu ngavashanda. Manje apa takumirira kuti iome mangwana off vanhu vakazororawo zvakangonaka. Ndizvo here Munyashi? Ndizvo. Nyama dzinozororawo izvi. Iye mazokona bozi aizotiza sauraunga katandika aizotiza. Lazi mungazi unoyereswa mabhonzo ndikara kuti kambata sonda aizotiza sauraunga. Bari wamunogeza iyi. Inogeza jam. Like moto nase kubvisa. Kumazisi nane mhanza ndiye mukuru kunezo. hapana mhanza inoenda pamwana hapana pasina mukuru. Hana kutoenda mumba here mupeswe. Togeni mukuru wevaikandogeze matombo. Patomukumbira. Achaguma akuramba. Mna shelter ukiti. Why say uri kuri gesi? Tasiya rakaomera. Kuone maturuzi mobva mageza futi. vanogogeza bhara ziseni kuti vadii Kuno ndima mchishandei. Munobudo makapfeka gogo here. Vanhu vangu waengere Chimboite zviri sei sei. Uyai muite zvandosimboita basa kurubhenjoni. Itai tinzwi. Say guys, this is say Mashamarina ndika kuno bo ndika bo Mashamarina. Ndo zvandoiteni. Baba uyai muite zvandoita toni. Ita toni Munyashi. Say for the people. Yani kwa baba para itiki. Jesus say guys with the people. She say guys for the people. You are Johnny.
Apanga pachidirwa footing apa. Right. Saka iyi ndo footing yacho tadira. Ikaoma zvakanaka tichizoita zvedu brickway. Mazuva mangani kuti zvinhu zviomeshe. Toko tikaitawo 2 days ninge takukwanisa kuwaka zvine zvasiwomawo zvakanaka. Saka kwese uku kwadigwa footing. Saka kuno uku mozvionazve ndokwatakatanga nako uku tichidira zvichienda kudai mozviona difference pakadigwa pose apo kusvika kumusoro uku kubva zuro tazopesa nhasi makuseni saka vanhu vakumirira kuti zviome hambozviona baba tanya taurai tinzwi ndabvunza mubvunzo wokuti kudii Sister Shero mabvunza mubvunzo wokuti sei kunoku kwakaita sekakuenzana ukoko kune slope seine slope kudai taura kuti pakusunga simbi dzedu tatakaisa masteps isi tatingaisi simbi dziya dzakasunga handi kumasteps kacho handinga aida tisingaisi simbi dziya masteps aikodzera kunge akatosara muchitomaona takatouraya apa pane step apa pane step saka niita iyi nekuda kwesimbi yedu mani yanga yakuda kufamba iri 1-1 ndofunga pamakatona tisunga paya makazoona nguva refu yatakatora takutsindinyura mastep aya tichimapaza kuti simbi yedu iwani ifambe iri 1 madziro yedu saka ndo zvatakazoitira kuti zvingodai asi usingarevi kuti zvinozobuda zvakadai soka panze
panze hazvibudi zvakadai kuitira wangu. Saka kunoku kwakaitwa zviro mozviona ndakukwanisa kutotsika ndakukwanisa kuti vadai zvainzi pakaenzana ndofunga pasina kuti step what ground padai patotanga kutoti patwe brickwork uko kumusoro uko ndokwapeswa nhasi uko kuchitori kunyoro saka fanira kuti kuome saizvozvi izvizvi ndofunga chii vanhu vakuti vagounganidza zvitinha zvichibva kuzvekwegedhi zvichiuya munomu imbopineka muno vamwe vanofota pamwe haisati yaoma mutsike basa renyu imbadi akoma yaoma nekuti inove kongireti hasi madhaka ikongireti chaiyo tinoita nemazvo chacho saka haina dambudziko haitane kuoma haitane noti toitayanisesa simendi yedu yakakwanira geji yakakwana zvisi zvokumwayo ngesoti muriwo zvinoita mamai zvaizvo kana achitasoti kuimirudza hasi izvozvi zvirai saka apa depti yedu yekongreti yakakura seibva pasi 230 saka kureva kuti apa kubva apa kusvika pakwasara chii kana tichiti 230 tiri kureva apa kubva apa kusvika 230 yedu pasi vazvirwairi vanhu ivavo oright kana tichiti 230 tiri kureva chitinha chakamira chakadai seizvozvi ndo kongreti yedu yatakadira papa basa uya padhuze vachione chekeracho ndo mukuriro wakaita kongreti sakureva kuti yakakura tambira kuti iome saka kureva kuti nhasi vanhu vakutoita zvitinha zvichiuya panapa pamakona ese kutora kuti tigadzirire kuekera sande hatishandi sande tinoendawo off vanhu vazorori vamwe vanotiza vakandidzokera kumisha ofu inodiwa toziva kuti basa munhu wese anenge achida asi ofu inodiwa kuti nyama izorori asiwo pane pamwe pekuti pamwe lese kabasa kasakati diki unongopesawo makusenseni amunema here pane pamwe pekuti unoziva kuti panapa kuti tibve panapa bwabasa apa pakadaiwo pamwe kungoka kaplastering kakona irapo tozoti toti vanhu ngavashanda manje apapa takumirira kuti iome mangwana iofa vanhu vakazororawo zvakangonaka ndizvo here munyashi iye mazogona bozi aizotiza saurawo ndakatandika aizotitiza mungazi vanovereswa mabhonzo papa rinane pepe ndachiti apa papa kanyanyisa